Mamuka sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa panopa chakafukidza dzimba matenga. Tadzoka zvekare nemamwe messages emujolo, hoping kuti we can learn one or two things from mistakes evamwe avo vanenge vakaita pavanenge vachita zvemujolo. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Handiziviwo kuti zvandakaudzwawo nabhururu wangu pamusoro pemudzimai wangu chingava chiri chokwadi here, kana kuti bhururu wangu ari kutodawo kutoti ndinge ndichitongorambawo mudzimai wangu. Ndine musikana wangu uyo wandakatanga kudanana naye kubva muna April. Ndakabva ndachizoita kuti ange achizouya kunoku kuJoni. Tatova ne5 months kubva zvatakatanga kugara tose. Saka takasangana mune rimwe grupu paFacebook. Tasangana kudaro, then we started dating kuWhatsApp. Ndaipota ndichimutumidzirawo mari because ndakaona kuti munhu anonzwisisa ende munhu aripo. Akandiudza kuti ainge aine maproblems awo ainge achisangana nawo mulife make. Haana chaainge achindivanzira, saka munhu wandakanzwisisa ende akanaka zvake. Ndokusaka ndiri kufungidzira kuti maybe friend yangu pamwe iye ari kuda kuti ndinge ndichitongorambana nemudzimai, because kana iri sebody structure aiwa akaropafadzwa zvake. So akazouya kunoku, but kubva zvaakauya kuno ndine zvisina kundifadza paari. Ndakati ndichinotanga kurara naye ndakaona kuti munhu anokasira kutota zviya kana tava kuda kuita mutambo wedu webonde, ende kana atota saizvozvo anongoramba achingotota chete, ende izvi zvinobva zvachizokonzera kuti bonde racho risvike pakusanaka, because kana machira unotoona kutoti anenge atotota, noti zviya zvekuti anenge apedza, but inyaya yekuti anenge achingoita kubuda mvura. Wetness yacho handizivi kuti ndingairondedzera sei, zvekuti unopedzisira wava kusatonzwa kutonaka kwebonde racho. Ndo zvandakatanga kudiscover paari, saka ndakangoignora ndikangotiwo ameno maybe ndizvo zvaari. Ndikangomukurudzirawo kuti ange achipindawo mune mamwe magroups. Saka akandiudza kuti ainge apindawo magroups evanhukadzi. Apindamo mumagroups imomo ainge ava kupiwa mamwe maremedies ekuti anga achishandisa, but change, there is no change. Ndakabva ndachizoti neniwo ndava kukutsvakira maherbs ekuti unge uchipota uchiisa kusikarudzi kwako kuitira kuti usazonyanyisa kutota sezvaunoita. Saka maherbs awo mamwe andinotenga anomashandisa, but change hapana. Pandakaona kuti zvainge zvisiri kana kumboshanda, ndipo pandakabva ndachizotaura nefriend yangu ndikamuudzawo zvandiri kusangana nazvo mumba mangu. Saka iye ava kunditi chikonzero chinokonzeresa kuti ange achizova mukadzi anogara akangonyorova nguva dzose, kungomubata inenge ingori debwe, kunyangwe usingadi kuita bonde naye, kungonomubata chete unotoona kuti anenge atori very wet zvekuti hautonzwisisi kuti munhu akaita sei. Saka friend yangu akanditi izvozvo zvinowanzokuitika kana kuri kunzi anenge akanyanyisa kuita zvevarume kwenguva yakareba. Saka ndodawo kungobvunza kubva kune vedare renyu kuti nai mukoma, is this true kuti kana kuri kunzi unenge wakaita nguva yakareba uchiita zvemujolo uchirara nevarume vakasiyana siyana, zvinozokonzeresa here kuti mukadzi nhengo yake inge ichingogara ichingochururuka chete? Iye akati hanzi kuchururuka ziya kwainenge ichiita. Ndiri kutodawo advice kubva kune vedare renyu. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndiri pakushushikana, ndiri pakushungurudzika.
pamusoro penyaya iyi. Saka ngatitaurei navo tivabatsire, especially kana muri vanhukadzi. Chii chinokonzeresa kuti semukadzi hanzi vanongogara vakanyorova, kunyangwe kisi chaiyo hanzi vanenge vava kutobuda mvura yakawandisa, hanzi zvinopedzera zvisingachanaki zvachose. Saka friend yavo iri kuvaudza kuti no man, mukadzi uyu kauyu rainge riri hure kuZimbabwe, ndokusaka achingogara akadaro. Hanzi iziya iroro amene hanzi ziya rekusika rudzi, hanzi rinoti kana robuda, kana mukadzi akanyanyisa kurara nevarume vakasiyana siyana, hanzi anongotanga kubuda rinonzi ziya nguva dzose, rinenge richingochururuka. Is it true kana kuti pane mahidden intentions? Ndipo paya pekuti muchingonosiyana motonzwa zvava kutonzi achiri muno mumujoni mukadzi wacho ava kutorujerwa room nebest friend yenyu, mozoita sei kana kuri kunzi ndo zvinenge zvaitika. But ngatitaurei navo mucomment section. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Izvowo zvakaitika mukoma apo ndakaenda kuZimbabwe kuholiday. It was last year. Saka for the first time kainge kari kekutanga kutofambawo ndiri ndega, ndikasvika pakuzokwirwawo nabesti wangu wechirume. Saka nabesti uyu tainge tagara tiri vanhu vainge vachitongowirirana kubva tichiri kuchikoro. Iye ainge akambondinyenga tichiri kuchikoro, ndikamuramba ndikati uri ka little brother kangu. Saka he was my best. Saka ainge ava kugara kuBotswana and atoriwo merit. Ndakaenda kumba, ndaenda kumba ndakasvikira kumba kwemaparents murume wangu, ndokubva ndangoboekana neka situation kainge kari paground. Ndopa ndakabva ndachizongorunga rwendo, ndokubva ndachizodzokera kumusha kwedu. Saka ndainge ndakabatikana nezvimwe zvainge zvichingotaurwa zvaitaurika, zvekuti by the time pandakasvika kumba ndainge ndisingatodi kutotaura nemurume wangu. Handina kuziva kuti kutotsamwa kwandainge ndakaita ndiko kwainge kuchazopa Satani mukana wekuti ange achizopinda mumarriage mangu, ange achizokonzeresa kuti ndinge ndizosvika pakuita zvemujolo, zvinhu zvandainge ndisina kumbotarisira kuti ndingazonzi ndingaita zvemujolo, because I even trusted myself kuti I will never do something stupid like that. Sezvisinei ndakazoti ndasvika kumba ndokubva ndachizoona besti ainge ariko kumba, akandiudza kuti mukadzi wake ainge aine shanje. Saka kana tichitaura taifanira kuti tinge tichitaura tichidilita mamessages. Ndikati iripo manumbers ake ndainge ndisisina. Saka takasangana kumashops ndokubva andipa. Saka ndakati okay, it's fine. Kana kuri kunzi mukadzi wako ane godo and ane shanje, maybe we need to stop talking. Akanditi no, tinongotaura but tinenge tichidilita mamessages. Saka paWhatsApp mukoma ndaitoti murume wangu akandisendera mamessages ndaito ignore, because ndainge ndichitonzwa kutongoboekana naye, because ndakamuudza zvainge zvaitika. Ndakana kumbotora action. Ndainge ndichida kuti ange achitaura nemubereki wake, kuti ange achimuudza kuti iye sezvo ainge asipo zvimwe zvinyaya there was no need yekuti ndige ndichibvunzwa zvinyaya zvisina basa nehama dzake iye asipo, because mukuronga kwedu kwatainge tichita tainge takatenga stand somewhere else. Saka ndainge ndava kungobvunzwa zvimubvunzo zvaitobohwa. Saka ndainge ndava kutaura nabesti ndichingoti ndiri kungofambisawo nguva paya. Saka takaita about 4 or 5 days tichingotaura. That was when one day paakangonditumidzira sikarudzi yake iyo chaiyo mbune MBORO iyo yaakanditumidzira mukoma paWhatsApp. Akanditumidzira ndokubva ati kiki waiona ka. Saka pandakavhura that one time photo, ndakavhura ndisina kutombotarisira kuti ndozva ainge anditumidzira, ndakavhunduka mukoma, ndikabva ndatonzwa kutsvoda, because ndainge ndakatongoboekana. Ndikati nabesti kam tava nenguva tichitongotaura ende kubva tichiri kuchikoro tainge tiri vanhu vanowirirana. Saka how about we just flirt?
panapa paWhatsApp sezvo tichingodhilita. Saka we then started flirting, tichiitisana paWhatsApp ipapo, ende ainge achindiudzawo zvimwe zvaita kuti ndinge ndichiita maziku feelings until azoti ainge achida kuti tinge tichizosangana musango. Ndikati iripo. Saka ndakabva ndachizobuda ndokubva tachizonosangana apo panzvimbo patainge takawirirana kuti ndo patainge tichazosangana. Takanyatsokutsvaka panzvimbo painge pachinyatsokufefetera zvemhepo, takagara pasi pemuti ndikawaridza zambia rangu. Saka ndakabva ndachizogadzikwa pamakumbo paya tigoti totanga kukisana. Akabva achizondigadzika pasaidi naye akati ainge achida kuti ndinge ndichimuendesa chimhandara maoko ndichitambisa sikarudzi yake nekwese kumabhora uku. Ndainge ndava kutoda iyo mbune, noti zviya zveguhwa, but ndainge ndava kutoida. Saka ndakatanga kumukisa ndikadzokera ndikagara pamusoro pake. Akangonoshifta pendi ndikatonzwa yatova mukati. Ndo pandakabva ndachizoti kuzvausina kupfeka butiro kaiwe. Akangoseka zvake akati butiro rei ipapapa. Akatanga kundiita takagara saizvozvo. Handina kumbogara ndakanakirwa nebonde semanakirwo andakaita musi wacho iwoyo. Akazoti ava kuda kunopedza, akati ainge achida kuti ndinge ndichidya yakanonzi mukanwa. Ndokubva ndachizotanga kuyamwa ndichita yekusvisvina. Akati ainge ava padhuze apa ndiri munhu anosema. Ndaiwanzokuzviona zvichiitwa nevakadzi vaya vanoekita mavideos ebonde kudya hurume. I guess kana kuri kunzi unenge usina zvinenge zvakubhowa pamurume, it is easy kudya hurume wake. Ndakanyatsokuisvisvina ndichinyatsokumakweva, ndikanzwa ichinyatsokuwedzera kumira nekuzvimba ichikwina. Ndikaziva kuti munhu atova padhuze nekuda kunoproducer. Ndakanyatsokuisundidzira kusvika kukurokuro uku ichitaka kundidzipirira. Ndopandakazonzwa kakudziya mumukanwa mangu ndikaziva kuti akangonditarisa akabva achizoti iwe une musikanzwa. Takazoswera zvedu tiri kusango, tirimo musango imomo mukoma. Takatsikana 3 rounds tichitsikirirana tirimo musango kusvika tichizodzoka kumba. No kushandisirana butiro, no what. Ndiyo secret yangu yakaitika pandakaenda kumusha kuholidays ndiri ndega. Inini advice yangu kune vedare renyu ndeyekuti usafa wakasiya mukadzi wako achifamba ari ega. Kana uriwo murume uye zvekare usafa wakasiya murume wako achifamba ari ega, because mazuva ano miedzo yakawandisa ende kukwirwa kwemukadzi zvinongotora maseconds, ende panongoitika something chinongobhowa mukadzi wako akatongokwirisa chinyararire. Haana kana chaanombofungidzira kusvika pari nhasi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we strange things they do happen in this world. Pakaipa vari kuti ivo hanzi kuhura kwemukadzi, it's just a matter of minutes, hanzi maseconds. In fact munhu anenge atohura atopedza basa. Rekezai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Strange things they do happen. Zvechokwadi hanzi mukoma makadii zvenyu. Ndiri mukadzi akasvika, ndichakutumidzirai mapictures angu. Ndiri mukadzi anoyevedza zvekuti murume wangu haatombondibvumidzi kuti ndinge ndichibuda gate. Tinogarawo kunzvimbo kune runyararo. Murume wangu iye munhu ane mari uye zvekare baba vake vainge vari minister vakazoshaika. Saka vamwene vangu vainge vari girlfriend ndokubva kwachizozvarwa murume wangu. Saka kugara
kwatakaita kuno kuSouth Africa mukoma tiri kutongorana mabusinesses avo ainge ari avatezvara vangu. Saka pavakafa hanzi vakaunganidza mhuri yavo yose including nevana avo vavakaita nevamwe vakadzi. Umwe neumwe akapiwa business rake rekuti ange achizorana kusvika mwana wake akura. Saka vamwe nevangu vainge vaine good management skills zvekuti kambani yakatokura. Izvezvi mukoma tinotoemploya more than 50 South Africans kunoku kwatigere. Saka life is pretty good. Saka nyaya yazondiunza pano mukoma Nashi ndeyekuti handizivi kuti dambudziko rangu riri pai, but handifariri kurarwa nesimu 1. Handitonzwi kutonaka kwayo kana murume achindiita kusimu 1. Saka handizivi kuti how can I approach my husband ndinge ndichimuudza kuti of course kukupa ndinokupa rose, but ndiri kusara ndiine nzara. I don't even come kana akandiita. Ndinoita zvekutongo pretenda. Kubva zvandakaroorwa ndichiri mhandara ndaitozviziva mukoma kuti izvi ndo zvandinotofarira, ndo zvakatondichengetedza usikana hwangu izvozvo kusvika achizondiwana ndichiri a virgin. And akafara kwazvo paakandiona ndakadaro. Then ndokubva tachizotava nemwana wedu ndikamboita sekunge ndakanganwa, but mafeelings kunyangwe zviya kana kuri kunzi kana akaita bonde neni handina kana chandinenge ndichimbonzwa, ndinotofila kutongobhowekana, but nekuda kwekumufadza ndinongopretenda as if ndiri kutofadzwa nayo, but pasina chandinenge ndichimbofila. Kwandinoda kusimu 2 ndiko kune feeling yangu. Murume anoti kana asipo ndinotora chinonzi chivibrator. Kana ndatora vibrator yaya ndinotanga kuitambisa pakati pemagadziko angu. Ndinoita kupedza zvekuti ndinoita squatting ndakangochiisa chichivibrata pakati pemagadziko. So I want to ask kubva kune vedare renyu kuti naimi chii chinokonzeresa kuti feeling yangu itize kusimu 1 inge ichizowanikwa iri kusimu 2, kuti G-spot yangu kasi ndokwa yakarerekera here ikoko, because ndinoti kana ndikaisa chimwe chidildo but hachina kukura zvacho. Chidildo ichi ndikangoisa just a tip kusimu 2 uku, mapedzero andinoita ndinoswera muswero wese wezuva ndakarokutika ndakafenta ndichinzwa kuti ndanakirwa kusvika palast level. Ndinotoita zvekutowaridza matowels 2 kana kuti 3 murume kana asipo zviya kana ndava kuda kumbozvipedzera, because squatting yandinoita ndinoita kutotesa maheavy towels iwawo. Kana ndikaita mistake ndikatotesa nemubhedha machira ose kutongomakanda muwashing machine ndotopidigutsa mattress kusvika yaoma, because ndinenge ndichitya kuti habi anokwanisa kuzondibvunza kuti kochi kasi waitira weti pambedha here. This is my confession. Mukoma, please ndibatsireiwo. Zviri normal here izvi zvinoitika kwandiri? Vana chiremba vanoti kudii? Kasi is it because G-spot yangu yakarerekera kuzasi zvekuti murume wangu kana achirara neni nesimu 1 anoitsvaka akaishaya, but kana ndikazozviisa kusimu 2 then ndinotonzwa kutoti ndakanyatsokujunga chaipo panonaka. And hazvisi zvekuzviitisa, because kana ndikangoisa katip kevibrator mukusimu 2 ndinotonzwa iro chairo rinenge richiita kugwina mukati, ndo zvinozokonzeresa kuti ndinge ndichiita squatting. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we pakaipa. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Kana moverengawo muzobvisawo mavara awo amunoona kuti haverengeki pamhepo, but mukoma ineneka aiwa inini ndiri kunakirwa. Ndakazviwanira mudzimai wangu aiwa zvose bo. Mukadzi wangu akarongeka. Mukadzi wangu mukoma anoti kana kada kukukoirira unokwanisa kana kutuka mai vako uri pamusoro pake. Ende ndakatombozviita ndikati mai muri imbwa yemunhu munoswera muchinetsana nemukadzi wangu
anozvinakira kudai. Mukadzi wangu anonaka varume, handizivi kuti chii, but anoita sekunge akanunira huchi neshuga mukati. Mudzimai wangu kutoriska kana ukapinda maari ukatanga kukwira fast, because haufe wakaita more than 1 minute ukada kunyatso kumukwaira zviya zviri hard, because anotapira and ane imwe hit imweya yekuti nyange ukada kumbosvinga kuti unge uchimukwaira kana zve5 minutes unonyepa bhururu, unonzwa hurume hwobuda. Apa anoti kana akazvifunga anokurova chikapa chengwena ichocho. Anoti kana akachirova unonzwa sekunge usisina sikarudzi, because inenge ichinzi ikanzi gagagagaga yotenderedzwa yogwinwa unonyepa iwe, haufi wakaita 2 minutes uri pamusoro pake. Zvino iye ari kuti sezvo iye iri shasha yepabonde ari kuda kuti tinge tichitanga kuita zvekushandisa mapiritsi, because anotodawo long drive. Apa ane musana wakasimba sei, anoti iye anenge achida zvekuma 5 rounds musi watinenge tazvifunga. Zvino 5 rounds dzacho mukoma ndinenge ndichingoti ndikangonodongorera mukati ndobva ndatonzwa sabhuku vava kukosora vachiti vanenge vava kuremerwa votorutsa zvavo. Apa ane kaskin kanoyevedza. Apa body she is very portable, but mashandiro anoita so mukadzi uyu ndinodada naye man. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi mukadzi uyu ndinodada naye man, hanzi anorova chengwena. Pakaipa. Let us try to speak with him in the comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.